Irundubvu muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyama andinogara ndakakubatirai pachivhitivhiti chenyu chisina fiye kana fevha, chivhitivhiti chisina wachinotya. Ndadzoka panapa ndo paKulian TV pacho patinoweka nyaya kunge metsi, hakuna nyaya yatinombotita hesitata kana kuita sei. So nhasi ndava nenyaya iri kunetsa, nyaya yaadvocate Nelson Chamisa yekuti vari kuda kusiya kuita zvemapolitical party vakuita zvemapolitical movement. It's a new system in the game, but vanhu vakawanda vari kuvhiringidzika. But nhasi ndangouya kuti ndingoclear the air, ndingodzidzisana nevanhu, tingokuratidzai tobva tangokunzwisai zvinhu zvinenge zvichibva kune vamwe vanhu mapolitical achiko timaprofesa tingati machiko ameno zvakawanda zvokuti tingavaexplaina, but imimi ndimuchazochuza kuti ivavo munenge muchida kuvati vachii. Saka kana muchinge matosvika panapa uchiziva kuti wakafanana neni ndine chimonya mubrain chekuti ndinodedzera kuti pasi neZANU PF makuseni, masikati, manheru, kumazuva rodoka, chero pandenge ndangomukira ndenge ndichingoti pasi neZANU PF yacho. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU PF yacho iboikani. So nyaya iri panapa yakamira yakadai. So pane munhu wandangosangana naye ari kutaura mumastreets esocial media panapa, ari kutaura zvinhu zvakawandisa. Saka ini ndangoti iwe shamwari chimbopfurani kunoku kuKulian utinzwisewo kuti zviri kunyatsofamba sei, because isusu vamwe hatisi tese tinenge takanyatsa kufunda zvokusvika pamalevels iwayo avanenge vachida kuti zvinhu zvizonzwisiswa kusvika ipapo. Saka ndoda kuti munyatsogara pasi muteerere muchinzwisisa kuti ari kuti kudii munhu iyeye. Saka kana uchinge watouya ndataura kudhara ndikati tatonzwisisana kuti paKulian tinongorovera ZANU PF pasi, tinoinhonga nenzeve tichirovera pasi tichibata chero nemhino zvisina kutenderera kana kuti kuita sei. So ndisati ndaregedzera bomba, tingati bomba mvuto yemashoko irikuda kubuda panapa, regedzai ngogara ndangozivisana nevanhu. Kana uchida kuadvertiserwa business rako anytime, don't hesitate. Handisi munhu akanyanya kuoma. Namba dzeKulian TV idzo dzinenge dziripo, munokwanisa kungondibata ndobva ndatongokuitira skillful racho. Unongoziva unozongosiyawo chegumi, but zvekuadvertisa mabusiness izvi chibasa chekuti takachimaster. But ndisati ndaenda futika, rega ndigare ndatongosolva imwe problem yandanzwa iri kunetsa. Vanhu vari kunetsekana nemabank account muSouth Africa vachiti zvoni mabank account ari kunetsa kuvhura. Toda kuvhura mabank account but hatina mawork permit, toda kuregisterwa kana makambani but hatina mawork permit. Zvinhu izvozvo zvinoitwa nemuface anonzi Owen. Saka imimi batai Owen okuregistera zvinhu zvandatokuudza. Usaswera uchivhairirwa mangiriki newe kunzi nemabank account yavanhu, because muzimba akaona kuti hauna chinhu anokushandisira advantage kukuda kukuvharavhara kana kuti kuda kukuganzira. Usasaswera uchiganzirwa ivo pana ana Kulian ndevekuti vanouya nechifumuro like this. Bata Owen weEducation Research izveso akuregistere company zvamanje manje muri yeZimbabwe. Teererai munzwe chandakuigirai nhasi chakaipa icho. It's not easy for people to be moved from a certain political system and reasoning. It's not easy. And we need to be very patient for us to be able to swallow what is being presented here. For 45 years, this system has failed to work. That's number one. Number two, people have been made to understand and to believe that for change to happen in a country, it has to be through elections. And people have been made to believe that governance, for it to happen, for a person to govern, it has to be through elections only. And that's a fallacy. Now, chidoma chiri muZimbabwe, mune chidoma chiri muZimbabwe. And chinofanirwa kukandirwa bute kahwani ichocho. Chidoma chiri muZimbabwe chinonzi constitution. Right? And each time the opposition tries to raise its head, they weave chidoma chinonzi constitution. That's why you see Jonathan Moyo is quick to run to constitution. Every Murakashi comes, you say something, constitution, because chidoma. And chidoma chikasakandirwa buteka. We will speak for the next 50 years. Ladies and gentlemen, are we aware that ZANU PF and ZAPU, vainzi matororo in Rhodesia, what does it mean? They were terrorists. They were terrorists. They threw away the constitution of the country. They were laws during Rhodesia. So when ZANU PF launched a liberation struggle, they were against the constitution which stood at that time. And what we need to understand is this. It's not every law which is constitutional, right? Now, if I would stand up and say, oh, you know what? Can we
ask, and I'm saying it's hypothetical. I'm saying if I would stand up and say, I Herbert, I'm asking the army to intervene in the situation of Zimbabwe so that we can change government. Do you know what? Do you know what people from ZANU-PF will say? Will say no, it's unconstitutional. Forgetting that in 2017 that happened, and when it happened in 2017, a court of the land, which is the High Court, it released a statement which said the court decision stated the actions of the defense forces of Zimbabwe in intervening to stop the takeover of the first respondents' constitutional functions by those around him are constitutionally permissible and lawful in terms of Section 212 of the Constitution of Zimbabwe. And the court went further to say they were also constituted to arrest first respondents' abdication of constitutional function and ensure that non-elected individuals do not exercise executive functions which can only be exercised by elected constitutional functionaries. Okay, in muchishona High Court yakati zvaitwa nemasoja ndizvo chaizvo zvinobvumidzwa kubvisa president aripo kana pawanikwa kuti pane mbavha nezvigananda zvaakutadzisa president kuti aite basa rake. Saka Herbert today akati it's constitutional kuti president akomberedzwa nezvigananda sezvaivapo muna 2017 pane zvigananda zvinyowani. Tiri kukumbira mauto enyika kuti atisungirewo mbavha dzakakomberedza president sekukomberedzwa kwanga kwaitwa president muna 2017. That's very constitutional and it does not need elections. Now, what Nelson Chamisa is talking about, if he is being sincere and honest, he's talking to the idea of social change. He's talking to the idea of political change, policies change. He's speaking to the idea of a political movement which drives reforms, electoral reforms, security reforms, reforms in the way we do things. We can actually say we don't want the elections anymore. We are allowed as citizens. Constitution elections. It's allowed. And we don't need validation through elections. That's why we are having Traore, who is being celebrated more than elected presidents in Africa. So we need to move from the idea yekutoroiwa neconstitution, because iyo constitution takambozvarwa nayo vana lobhengula papa nemaconstitution. You know, isusu tohataita sokuti tisu tonyatsokuzivisisa stere zveconstitution, and that's why takaroiwa this constitution. They know kuti if we want to silence the opposition, we bring out chidoma, uma, chirombo, rumor. To silence them, we speak of constitution. Now, this is what they do. Whenever they want to do something which is advantageous to them, they waive the constitution, right? In your faces. No, you are not allowed to do this. You are not allowed to protest. You are not allowed to spring, demands for the government to step down. It's in this very same constitution that ndogonangoti handichakudai nekuti hamusi baba vangu kavakandizvara wekuti I cannot deny my own father. It's only my own father that I can't deny because you are related by blood. But kana president tisakudei hatichakudei, and kana tisade my elections zvinobvumidzwa kuti hatichada futi my elections. We want to have a system whereby we can appoint people. So ladies and gentlemen, what the Honorable is speaking to the idea that we need to change our mindset in terms of approach. And when we are speaking of governance, we are speaking of an overhaul of the whole system. Saka isusu tikubva manya kuti ndiana chaita president. Moita president 45 years makatadza. Chamisa 2018 was claiming victory. 2023 was claiming victory.
in 2008, Morgan Tsvangirai was claiming victory. And Robert Mugabe, in his senile state, he said, Takarowa isusu, Tsvangirai aita 73%. So you still want this very system where you won by 73% in 2008, and you are saying, oh, so how are we going to do it to take governance? So Zimbabweans, I think, as I'm going to land, let's follow closely what the honorable is presented. And so far, from all people who presented, I think he managed to present somehow. I'm not saying this is totally the idea or the mind of Nelson Chamisa, but he presented the idea of what a political movement is. And we need to embrace the idea of a political movement that, number one, it has less structure. It can have structures, but it has less structure. Number two, the structure elects itself. You don't do elections in a political movement. Your abilities, your roles in the political movement is what is going to position you on what you are going to have in a position of a political movement. Then the third one, forget the idea of elections in 2028. It might take 5 years. It might take the next 7 years. By natural progression of the changes which are going to come through a political movement, this natural progression is going to inform us whether we need elections or we don't need elections. It could be maybe I'm your next president who is speaking, or the next king, who knows. So you need to respect me. Thank you.